Right. As of right now, I think maZimbabweans ava nomumwe muono wekutoti anotokudza kuti kana munhu ane mbiri stereki, kana munhu achifamba nemabenz nemalambogini nemabhimu achigara mumansion, ane zichechi, ane ziyoutube channel, ane zifacebook page, muprofita wenhema. Zvikanzi nemazimbabweans maziprofita mazikuru wese amunoona ane mbiri yakaita sei havazi iwo maprofita. Maprofita echokwadi chavo chavo vari humble, havana basa nezvinhu zvepanyika straight. That's why tazoita land tiri pana apa muri Zimbabwe. Tina muprofita vanongonzi ivo Minister Moyo. Vanovaziva vanokuudzai kuti Minister Moyo vanodoba, kudhara vachidoba, kurapa zvigwere, kurapa chichichi. I mean, vanobeliever ndipapa kava, but havasi papa vamwe vaya, right? So Minister Moyo vapa ine video iri kutendera right now on social media, vazhinji venyu vamwe maavona vanovaziva. Minister Moyo vataura zvinhu zvokuti right now, if you think about his status yese iri mushock, because he have said that Mwari vakatobva kuna Mnangagwa kudhara. Tikati minister vari kuti chi, but anyway regai tichiita koti mashoko avo. Vati Mwari akatobva kuna Mnangagwa kudhara, because Mnangagwa wakatoprova kuti iye haasisinei. In fact, chinotaridza kuti Mnangagwa Mwari wakatomusiya is the fact yekuti haasisinei nevanhu, haasisina basa nevoice of the people, iro rinonzi is the voice of God. Because Mnangagwa is now distorted in his thinking, kufunga kuti iye vanhu havazi ivo vakakosha mukushepa ramangwana ravo, iye ari one neteam rake nemafia rake, they can shape the future yema-millions of Zimbabwe, and that's okay in his conscience. So Minister Moyo vataura manje the explosive thing, vachitaura kuti who is the next president of Zimbabwe. Izvo manje ndo zviri kushuka Mnangagwa zvokutoenda. So according to Minister Moyo, vataura vakatoti hapana reverse, Chiwenga is the next president of Zimbabwe, and hapana reverse. So ukatarisa izvozvo zviri kutaurwa panapa naMinista Moyo muri Zimbabwe, why vari kuti hapana reverse? Toda kungoti tiongorese, takuudza kuti tinoconnecta madosi, toda kuuya pana Chiwenga pachake. As of right now, his latest, toda kuona kuti is Chiwenga confident about he is, because inzwaka Chiwenga ndo wakatanga kutitaridza kuti guys, muZANU-PF mune nyonga, muZANU-PF mune umbavha, mune utsotsi, mune etc. Paakatumira Comrade Geza, in fact, yes, Comrade Geza vachiuya vachibudisa zvese, vachibudisa utsotsi, kubiwa kwakaita vana POSB Bank, zviri kuitwa nana Sakunda, zviri kuitwa vana Kuvimba investments, vana chimazikambani osawo ari kutogwa, vana Mutapa, Mutapa Sovereign Fund, right? That Mutapa Sovereign Fund, that whatever, iri kunzi ndo iri kushandiswa kuluta ma-state resources achipersonalize. Anditi ndichiwenga akabudisa zvinhu izvi. So apa kudhara, we cannot base on the confidence yaiva nayo kudhara ikokoko toti Chiwenga is ready to be president. No, toda kumutevera zvaizvizvi. What is his last controversial thing chakaita? Chiwenga wakabudikira achiparidza nyaya yaKing Hezekiah. This is recent, it's a couple of weeks, haisati zvatombwa nemwedzi, achiparidza nyaya yaKing Hezekiah. That thing muri Zimbabwe is crazy confidence. Because mukomana uya wakatotaura kutoti imi munhu uyu wakazopesera wavhariga, akazodzipedza 15 years ari mujere. So in other words, ma-analyst kana achitarisa that statement, it's a direct threat kuna Mnangagwa kuti wangu tiri kuzokukanda mujere we, tokukanda mujere. So Chiwenga akamira papi, obvious, pamauto, ari kubelieve as really inside the military and inside the war veterans, he believes he still have connection, which means they are telling him you still have us. Maybe the same people who are receiving money. Because remember, vana general matatu ava promoto ava the mukuru wemasoja right now, vaivapo, vangari vamwe ma-generals aivapo muna 2017. They know what they agreed even before kudzosa Mnangagwa kuti azoita president. They know what they agreed upon. Do you understand that part? So they might be playing along, taking the money, acting as if they are loyal to Mnangagwa, but behind closed doors telling Chiwenga direct to iwe haasi kuzozviita zvinhu zvaari kutaura, ari kupenga mufesu. Amini tokadhakwa nechii. Do you understand that part? So panozobudikira Chiwenga achitaura in public, you can understand, because his confidence
to anybody who have got a trained political eye knows exactly, because he's not begging, let's have peace, let's have, he's saying King Hezekiah kwaizungairwa Mwari vakati benzi rangu. Do you understand these words? Hanzi Hezekiah nokuzungaira. Those words, ukanzwa mawords aari kuchuza haasisiri diplomatic, ndemawords aya emunhu kana kuti eboys kana kuti gentlemen vakagara pasi vakaona munangagwa watorashika ka, you've broken the gentleman's agreement, watobuda to be a respected fellow brother, fellow comrade, wabuda ipapa. So prophet ava vataura zvavataura mure Zimbabwe, minister Moyo sezvavanozikamwa, vanozikamwa nokudoba, vanozikamwa nokubaya, vanovatevera vanoziva kuti vanobaya, vanguri vapredicta zvinosviitika. So we are just watching the space. Stay tuned. Pano pamuzinda wevanhu. Thank you for watching. Peace.